Chanditambudza ndikuona paita mhepo ngadai nekunobuda semudzimu asi ungadai sekunoita zengozi yeta ebari shimafa kuti chikutosa ndikadaitoratdzwa mupwere asi mutano yakazve iratidzwa wakagarwa nemabvuri yakazve nhandiwe mupwere unotekaidza uri munamati wakazi chii wakanzi iko kuchechi ukazitenga machira wakazone mudzimu yeta sisi fedu Jupiter Science Guidance mudzimu hauna kuchena unondezwa nhandinopera haikuona kukudubura mbeya dzakasiya dzakakudubirwa kare kuti maenda munoparana nezvakatsitikwa kare murizwa kana kunotsvaka uchiremba kana kuprofita munorizwa nekuti noriningisa ndorichaidza mukati memusha wenyimi mune mhepo yengozi kana kuti mweya wechikwama ndinoona baba edera since fedu Jupiter Science Guidance varandandidzana vatano vanoda kubatsirwa imaglory fedu Jupiter Science Guidance ever since nenda kunonisiwa life guidance ezekufana glory Jupiter Science Guidance ever since chandinetsa chanditambudza ndaoneswa machira anoswa pamberi eka ndimana baba tamanza izvanza zvenyu tamanza izvanza ndiyani ati machira ndikuradzwa machira pamberi apa ndiana nemachira angava ekurapa kana chingopfuta machira ane machira here kana kuti kune airapa nemachira kwete kuti airapa ndatana baba nemachira aya ndiana nemachira chete kuti kune machira kwete kuti kune ina handina machira handina chete since fedu Jupiter Science Guidance ever since advertising wairezi nemaglow life guidance ritandetisinanendigirifio epa Jupiter Science Guidance ndiri kuona pane mupwere uya mupwere zodera kugara padhuze asi kubereka kwakadera tembafodye pachimbo aboye mwana vari gara ipapo mai mwana vari tembafodya pamene samhino yako ipapo upembere ipapa zvawamboita zvii sodedza Since fedu Jupiter Science Guidance since vendetisonari motinende kuona ndiri kuonesa mucheka weredzi waishandiswa ndii weredzi cheka weredzi cheka uyo unoshandiswa neredzi wovhimi chemberi ibaba wacho ete since fedu Jupiter Science Guidance evarambandatisana maenda giwirifeo ndaona mwana wakakomekedzwa uzora ndikureva ndimana baba acho imimi ndimana baba dairai atimerana baba epwere saka mudaira ngei ndati ndimana baba acho handizvo here baba wayo wakadzama nandi ndiri kutaura nauye mucheka weredzo handimarinzwa ita since fedu Jupiter Science Guidance ritandatiana wakabatwa zvisizvo handimarinzwa ndachindodzoka kumashure zvishoma ndingaringana unorodzoka kumashure kuti vakuru venyu vairiita asi vaiva nerupikisho hwaro asi chinochechedza ndoritafananudza ringadai nekunetsa pamupwere itatanda mendigirife paJupiter Science pakaita kupiwa kwematare matsauchikwa vaiva vaiti nderei hanzi chirairoro vaiti nderei baba wake ongozoti vaive naro chete vaiti jirarei uvhimi
Serikali imetamanzana na kufunika maoko yenyewe. Tamanze maoko. Ebarati tikati nzira ringananetsa pamupwere riri rega anomorinzwa kozotira rikunetsa pane mupwere musazotambira kaebura kuti ndine mudzimu kana kuti machira ndauti ngauchiwa ndichida kugadzisa kwete tangai mabutswa mhepo iri paropa iri yosundaidzwa handiti nekuti mukanzimu mukati memushanyi wakatengwa urinzwa randiri kureva mudzimu wemusha wenyu wakatengwa nevakuru venyu anovarinzwa asi mudzimu hauchabudi uri mudzimu wako yaunoendereka asi zvodzoka zvonetsa pamupwere kwete kuti une chaakatsvaka kwete kuti uimbwera nechakatsvaka asi kutsvaga kwakuita waakusimudzwa mapostori vaakusimudza mweya iyi unamata chechirudzi mbwere vakusimudza iwe ngavasasimudze mweya urapa ngavatsvake chinhu chinonzi mweya mutsvene uronzwa eta iwo bviswa mabvuri angadai nekunokukomba urinzwa randorevera kozoti mupwere uyu pamusebe mupwere baba bake panoda kuti pasvikwe ine munhu randikurevera eta andichibata kuti chikutasa ndikatenzi kuti mwere gonene kunosunungura ndimapwere vebaba wabwera eta sendifea kuti chikutasa ndikani chakaita rege ndikujekesere kuti rijeke kuti chiremba sei wachada kusvika eta anditishana maende giverifea pachikutasa ndiguidance epassessment atishana wakadzosa mucheka ndimuri kunzwa ndikuti ngavasadzose mucheka mumusha ngomirai wakanotsvaga nawo dzine chekuita nechivanhu chedu asi chivanhu chakatengerwa kumweya chikwamo ndokunotora mhepo ndokunogadza mukati medumba unonzwa randiri kureva kuti wakakoka chakaipa nhasi radzoka radzudzwa musanga utange wasosonora igai kunzi maenda kunana chiremba tenga retso tenga ichi tanga manzwisa kuti zviri kubvepi uye ndiani saka mweya wechikwambo ukautengera fuko unotogadzikana woti hongu saka unotsvaga pekugara unzara ndokureva unoporeswa mwana asi unoda kuti tangira sviva pakati pedumbu ravo nononzwa mupere chembere Mukuchinzwa ere maiyo kutaurwa nambuya mudu zvizwa renyu dana mafambiro ndirei renyu ramafambiro ndirei hanzi ndirora mafambiro here kana kuti pane rimwe dare madare aenderana here kana kuti rapesana ndizvo chaizvo ndiratafambira kuzita rerufu kungofiwa kwamusunzwisika ndizvozvo nero rekurwara kwaro ndizvo kuti uyu une mhepo iri pari uyu une mhepo iri pari yeta ndishimafea kuti tasandgadens pasenzimaenda turende mukati memusamba kanotengerwa mucheka payakakokerwa mhepo iye wacho chakatonomudzamisa haisi nhau yekuti une chaakaita ane munzwa ndikureva inhau yekuti zviro zvakandosiyiwa mukati memushaka ngasoshaishwa nevakuru saka mhepo yanobatwa mushamenyi mune mweya wechikwambo munzwa pwere timwapwere muchiri kusvinura ava mamakumba ako amupfiga nebwe ndimunofanira kusimudza dai mweya uchinge wabatwa unofanira kutaura mawira wakaita kuti uye akamuunza ndiani chete urega kunongedzana kana unotendekana ndotsvaira kamarara saka tinodini tinoda kuti tibvise izvi bvire kubva zvaenda chinotanga chabviswa mweya uyu wechikwambo mudzimu uzi wakachena mudzimu unomanikidza kuda unosvika asi ukuye wakabatana nechikwambo saka hazvipatsanurana samusha kuda kusvika ndikwahondera ndikunyanga mweya wamagamba imafyo mweya wamagamba ndo chikwambo magamba chii chikwambo chishona chinotaurwa zvinobva nemozambiki mozambiki vanoti magamba kwedu kuno tunoti zvikwambo chiri chinhu chii chimwe chete kumusha kuda kusvikiwa ndokwari kugara here kana kuti kumusha kukuru yeta sinzi feo totangira padzinde tatangira padzinde tozotsvaira uye wakakoka asi taparadza nzwisisa hamuna natinonzwisa pamusha mukuru kuonde vhari ndomusha mukuru eta bvuri mweya uri pachii chinonzi chikwambo munhu anoraiwa woiswa mugona woshandiswa musha saka yodzoka ichataura yakavharirwa murume wako ndiye wakatsvaga koka mhepo musha wakanotenga maretso achiti ari kuita usha nhasi mhepo ndokuya musha make ndokuwaridza rupuku unodzora ndokureva umbarume wako dai zvaingotenderera zvichiuraya sezvo zviri kuita andowarinzwa epefea kuti jupiter sand guidance kuti mupwere abatsirwa anobatsirwa achitiza twara haitizisi
zvipere. Madhokota akati dzine mataxi. Madhokota akati dzine mataxi akawandisa. Chaira pasi. Ko kuna na chiriko waida kuti vati. Pana chihoro zvese ndakasvika. Havana kutokonyora chi. Ini ndoda kuti ukunyura. Ndati ndoda kupwanya. Chiri kupedza anhu. Kuti chachihoro cho. Unokaera akatoda kuti. Chikwambo chinhu chinorarama mweya unofema. Hachisi chinhu chinonzi chinodzingiswa. Kana kuberekedzwa. Urizwa? Mugona usenzesa mumusha mako chekuti murume wako arinzwisisa. Murume wako ndiye akakoka aikona kutanyanga kutsvaga zviro zvisizvo. Zvitatopumana sizvo. Tete wakamuperekedza magamba echimurezi. Kuenda kumbira kuvhenekerwa kwavakadzi vari kundibira, vakadzi vese vandibira vachitorera zvinhu zvangu. Vakadzi vako? Vandairoora kuti inyaya yemhepo reka ndini kutora vanhu mumabhawa handikuziva kuti zvinhu ndozvishamisa sei Waitora mumabhawa? Ndaisingazotori mumabhawa ba ndikutara pamwe ndaitora vanhu vanoda zvichizviva pezvekuroorwa. Waisi wakara wangani? Wekutanga akandibira akaenda. Imhepo inenge iri pauri inokukokera chokera. Asi wakadzi vari right rikati hawasitoora. Iwe unofanira kubatsira hawasi right unonokoka mbavha. Bora. Iwe une mhepo yechikwambo mhepo yako inoita kuti uroore munhu ane chikwambo. kuti mmenyu musha mune zvikwambo saka munhu ane chikwambo anonororawo chi mbavha dzorooranawo chi Tete mati wakaperekedza magamba komuridza anga akafa kubudisa kunoviga musha kwavo iwo ane mhepo yekwavo zvinono hakanaka. Saka isu zvatataura asi zvemakomuridzi totaura mhepo dzikacho vanonohakira nekuti hapana chinokwanisa kuvarura mudzimu wavo usikwanisa kuvarura. Kafanana nemunhu uya unoenda kuhondo wodzoka hana kugamuchira vana kubikirwa zvinomufunga. Saka waindofanira kuti wachiwana chikara. saka zikuru munoenda parutiva nditi sekuru akamira pamota nekurongera kuti zvii zvinodiwa kuti mushami mudini achinge asvike mushami Ende mhepo inotaura mawira ayakaita. Ndekunzi machira akange akambopiswa here bari pane zvinhu zvakazosara. Amene paronzi pane chombo yakasara here zvikadini zvo. Anga ari ani machira acho? Aishandiswa navo. asi mbuya ambobvunza nyaya yemachira ani machira ndiya Aiwa, ndinei touya musha topedza nhau dzacho. Sanganzira iwo wacho akazotora machira. sanganisa ye murume wavo Ndochiruti chinoda kuti chibate mutaura mawira achakaita chakawirwa ndiya. vamwe chete andichoda kubviswa wechikwambo chechikuuraya vanhu Ndochatoita tafoni baba. Anenge atorazvo. batanawo nazvo atorawo machira aita zvatouyawo paari Dzimwe dzenguva pamwe aitochiomberera. yachiti mudzimu asingazivi kuti chikwambo Yaiombera iti mudzimu. anenge achiti mudzimu zvaanenge achiziva ane machira Nyangwe nangu achizviziya. Varume anoshereketa hasi ekutrust tinondeda kutenda kwenyu. zvinopera mbuya Ora, ona iri kabviswa zvakasiya. kandori kunzerereka Zviro zvawakasiya zviripi? Meno simba riri kuenda kaona tsvimbo kumba uko meno. Ndisimba ile yakwenda kana tsvimbo mumba yemagwema chibage udi. Anzi yakazvisekuru tashu tsoka dzagwenda. Murume wenyu waibika doro, waitobike doro. waibika asaingobika Wenyu. Koje hanga mukwasa kuvhenekera here. Waizodira sauti.
Poshe hanga mukwanisa kutivhenekerawo here kuti zvakazopera sei nyaya dzawo. Mbuya waenda. Oh. Ndaombera paimbuya waenda. Andivatidzikisha zvinwe zvinonofufunurwa Anga zvakaita. dzakaita sei? Mbuya unotaura musoro wenyaya. Anga kudii? Hanzi anga kudii taura musoro. Nhanga nyaya inetsa nomwe munhu panyaya yemagadheni akatumira nhanga. Anga ndokuromba kwacho ndokwemaizuve naizozi zvinonopenga mayazuva acho ndichienda kuza sauti Mumbamba. kazi ibenzi vakabatswa varipo ndikati ndezvei ndabhukumbanga ndiri shaki miye baba mapirisi vadini wafa ngasivasandisi manyera izvo zvinhu zviri pachena uri kutorwarirwa ndautotukwazawo aunga usingaendesi bambo kuhosipitari kwauteta nemadhipi kana munhu kana mbuya wandotaura kuti murume wenyu wakandokoka kura kuti ndiye wanga wakutondoshandisa zviro hazvina kuchena nokuti mudzimu haumbotauri kunzi sutinawo machira ambodi kudzidzira akashata machira andoripo amwe atinototengesa kuti dzosei machira emudzimu ukuchengete ino hazvava zvisina kujeka anobatsirwa kutenda kwenyu mhepo inobviswa inotaura mweya unenge wakamugara unobudiswa unotodai magutsikana wana maturura ndizoka hambai parutivi apo kuitira kuti pasununguke murongerwe.